Manix Brothers Records. Musaona kwinila yone sopoda poda mozviketa here kuti uyu anzwa nechihuri. Echispark ndiye akapiwa HIV naninjapi. Tumatisi topajoza ndozvivhondora napananga ndemisa. Tumaselebi topajoza ndozvivhondora. Tumatisi topajoza ndozvivhondora apananga ndemisa. Tumaselebi topajoza ndozvivhondora. Musaona kwinila yone sopoda poda mozviketa here kuti uyu anzwa nechihuri. Echispark ndiye akapiwa HIV naninjapi. Musakangana venyu mai kadoko lejipila wekuhura nezvipoko kuzoti mudhara wenyu iye demagogo ndiye here akabhadhara sikwanda makumbo. Andikangani wenyu mufana mugofa yagarai matoziva kuti mufana ndemupwanya kuzoti mufana wenyu uyu tikiseni garai matoziva kuti ndemubaya jekiseni mukuvaketa here vaya vaya lejiti ndovekuvhurira makumbo mufana uyu. Musakangana venyu empress koni nechihure kufamba havachagoni. Hanzi ndivo queen slap kupiko kutsvaga chochibhana ndivo here vaya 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 leDP vapeira kukapa kunge sipo yesafu. Musakangana mufana wenyu amone anobika tinoshada kunge sadza nelemoni kuzoti vedu vaya bountinis vanoita mapono kupolokwana. Tumatisi topajoza ndozvivhondora napananga ndemisa. Tumaselebi topajoza ndozvivhondora. Tumatisi topajoza ndozvivhondora apananga ndemisa. Tumaselebi topajoza ndozvivhondora. Ndine wacho ndine vachizurudza. Ndine wacho ndine vaumurudza. Apana that easy. Yeah, don't be no simple. I know. Wekutanga ndiye wenyu platinum prince akarova mai vake uyu B. Kuzoti mfana wenyu uyu manzeve madiviper asazvita akaipa. Mukumuketa here wenyu ladies kwana apera kunge stonyeni yatawanda. Tirarira sta inini nindarira sta kupiko tisutarira imimi amuchaira. Udzaihora kuti ndomukanya asada kuzviita munhu akanyanya. Tumatisi topajoza ndozvivhondora apananga nemisa. Tumatisi topazimba ndozvivhondora. Ndinonzi Noisy D pamangoma neNidimushin.